So what do you think? Yeah, it's good kuita Christmas now, I know, right? But then pane something chausina kuita process yekundiroora yacho. Chandisina kuita? What do you mean, baby? Chandisina Unobvisa kuita? mombe yechimanda apa kumba kwedu isusu inobviswa. Baby, mombe yechimanda? Heka. Aiwa, andingambobvise mombe yechimanda kabi. Handi isusu we both know kuti iwe ungosiri virgin. So baby. Isusu takataura kuti it's our secret to be anditya. Iwe kutadza kundibhadhara mari iyo simply means you want the whole world to know kuti inini handisi virgin, of which I told you kuti I was raped. Anditi dai pasina rape ndingadai nditori virgin yako. In other words, I'm saying I'm your virgin. Okay, baby. I not thought of it that way, baby. So how much is needed, like in total? 500. 500? But now I think ndine 350 mu wallet. So azviitiri kuti tomira mwedzi unoopera then ndozokupa. But baby, unoziva hatingangoendese mari zvisina order. We have to let the family know first. Baby, it's easy, right? Unofanira kuudza family, call for a family meeting, then okumbira tete, okumbira bamni, munhu wese ungokumbira so that they can help ndoendesa. Okay, baby. Let me do that right away. You better do that because ndichatofonera tete in fact ndivaudza kuti vakazotora mari yacho because iri kutodiwa zviri urgent. It's okay, baby. It's okay. Thank you.